Talkie Vibes aramba mota kuna Sewiknel achidedzera kuti aiwa mukuru muri mbavha. Hi guys, welcome to Mufambanyore TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Tinongoti congratulations to Talkie Vibes atengerwa mota naSewiknel. Hanzi it's your late Christmas present. Sewiknel vezidumbu vanyora vachiti ivo a big congratulations to Talkie Vibes. Please go and see Victor. Your new 2020 Mercedes-Benz GLE 350D 4MATIC is ready for collection and is fully paid for. The nation celebrates you, my dear brother, for your unparalleled artistry, your commitment to our culture, heritage, and your unwavering dedication to uplifting Zimbabwean music. I'm proud to stand behind you as you continue to make history. Keep leading, keep inspiring, and keep reminding us of the beauty of who we are as Zimbabweans. Enjoy your late Christmas present. Ndozo tarwa na Sewiknel. Saka tinongoti congratulations to Talkie Vibes. Nesuo tinobvuma, especially kana kuri kuti Sewiknel vari kupa vanhu mota, kwete nekuti unosupporta musangano, but nekuti vane vachiona kuti you are doing something different. Asi tachingokumbere tichikurudzira kuti please Sewiknel, please mumbogarawo pasi sofunga kana kuti mukadzi wenyu yamakatora mutsva ambokudzidzisaiwo kuti aiwa kupa munofanira kunyanya kuzama kupa vanhu vanotambura. Mudonate kuzvipatara. Mota dzese dzamakatenga kubvira last year until now mukadzisanganisa kudai pane zvimwe zvinhu zviri serious zvakaitwa muZimbabwe. Lot kana maambulance kudai kwatengwa maambulance kana kuti kwakagadzirwa infrastructure. Things are tough in Zimbabwe. Sewiknel nemunongozviziva mega. Imi magara munyasozviongorori too much because you ignore chinhu chiri pachena chamunyasozviziva kuti vanhu vari kutambura. Things are not good in Zimbabwe. Vanhu vari kuvata vasina kudya, but imi muri busy muri kusupporta vanhu, especially vanhu vano afford. These people vanoimba maartist they can afford. Havambofi vasina kudya. Mota idzi zamai something else. Please try something else. Mutenge mapiritsi. Ndaona muHarare umo paine imwe video iri kutenderera pasocial media, mapombi ari kubuda dzimwe mvura dzisina kunaka. muHarare muri kujambana nemasiweji. Zvese zvine mari dzese dzamuri kutambisa idzi kudai makaitira Zimbabwe zvinhu zvakanaka zvakanakisisa zvisingaite. Kwete zvamuri kuita zvine mota dzacho mukatarisa most of the times zvinoita kunge mota dzakaromberwa, because most of these cars ma-accident ega haimbolasti mota dzacho. Please do something better kwete kuda ngotishisa panapa. Thank you so much.